pasara kuti aya atiri kunzi Alec Macheso ko pare zvina kunzani Babashero vane vazukuruka sekuru vani Babashero vane vazukuru ka akunzi Babashero nevazukuru ndizvozvo apa ngatirinzi Alec Macheso kuwereketa asati aku musoro asati akurukwa musoro iwo karapo chikoita fesineke yako ikanyema kuti vantu paunokuvhura redhiyo paunokwenda pachani vanenge vachikuona fesi imwe chete neimwe saka uda kuita sei unofanira uda kutinda ndebvu ndiri kubvunza uda kutinda ndebvu zvausona dzakatindika here unombodzita kuti dzite grey omboisa malongs itai akamanje kanoda uri paoso handi panonzi palot palot ndo paosos uchienda akukupi uchienda panyamapanda uchirova njabulo uchipfuura nepamutoko nepamuda uyu anonzani pacross pabhosaniko songoreka songore kuita sei pajaindi unotaura kakanyemba pajaindi ipapa pakatonzi iwewe uri kukokwa baba Isabhero kupemberera kuhwina kweArsenal musi wani palot musi wefriday ko tinopembera Arsenal isati yatora league aiwa vari kutoona kumberi kwacho sitiri kutamba nhasi musi wa8 sitiri kutamba nhasi kutamba nhasi yobva yawina paEverton game rakapera 3 points apo ine game in hand ndizvozvo iko kutera une game in hand kanyemba maomera zvakaita maomera zvakaita kuita sei saka watoda kutopemberera vasati vatora league wakaona kutera kwakaita Liverpool nezuro kuti zvinooma sei aiwa waita kuvhunduka wafana veManchester United vachivhunduke kutaurira kuti musi wa8 musi wefriday hande banzu uya tiite sei tipemberere kuhwina kweArsenal naMr Jair Mr palot ndiri kuenda ikoko chete kana vakarova Atletico de Madrid iko chikadi haisi mangwana kana vakarova Atletico de Madrid zvinoitawo chikeni ino ndakutaurira kanyemba bhora apo ari kurova nezvitimu zvese zvakira paDynamo pakatimu koiwo Simba ndanzwa mudiwa kutishedzera kuti ndosinofanira kuitika izvozvo nekuti all the resources bhora ini ndoona sekuti uyu mukomana wedu uyu coach Norman Mapezi ngaasawanza hasha dzei unongonzwa kanomena ane hasha akafanana chitembwe kanyiko ukataza ntenga nchamo kukuchachana inzwa Philip vanenge vakustadai hamutambe mega muground nditokudza vanenge vachikuzivai kune masters kuScotland hazvina nebasa rese bhora is not about stars zvangofanana neReal ndiudze masters ari kuHard Rock ndeapi but izvo zviri kuita sei Junior Makunike kungoti ndimura airi kurova tingati Junior Makunike zesta is not a star yakawina 6-1 yes kungobatana mawiniro ari kuita malandroad especially vasvika iyo Cape United ine master api Cape United haina yakangosangana nebulayo chief pahasha aiwa ndizvozvo ndo bhora munowina munorohwa munodraw izvozvo Dynamos Cape Sunday nyamara kanyemba apo zenzi zradiewa zinange radiewa 1-0 ndakazofamba manje ndazofamba ndiyanoita Lighton ndizvozvo waonei aiwa ari kusotwa aikona mbichana chasara pai vakapedza kumusota kupinda mutaundi vanoda ngavaise chi maroad markings maroad markings kanzuru kana mapedza migwagwa yamuri kuisa kanzuru ipi hurumende second republic kanzuru yakamboisa ndakazona Gwanzura stadium achitendera pasocial media Gwanzura stadium haasi Gwanzura uyo iri kutendera pasocial media ine ground rakadaro aiwa haasi Gwanzura uyo
meya mafumo wakatotaura ukati ground ramuri kutaura rinonzi Gwanzura stadium rinototambirwa mitambo yedivision. Exactly. Nanga ndirimo mugwanzura ini. Ko vanhu vari kuzvona. Aiwa asi Gwanzura we. Aisi AI, artificial intelligence. Asi Gwanzura we. Mutotambirwa mabhora izvo kutaura kuno. Sitofarare kugadzira maro dzapi. Sitofarare. Enda kamuna Harare Street. One mapecha. Bye. Iyo pakanyemba. Kunde holiday wakaitamba sei? Holiday. Nanga ndiri pabasa ke. Workers day. Kundiswa shandika. Kwakuri sei kunyapera. Nilikuona kanyamba. Bye. Samsa.